Majaira Jairos oyachitaura mashoko ekuti aiwa majudges aiwa vanofana kudzokera kuconstitution. Nhasi abva anyasi kuvavhurira constitution anyasi kuti kasa ndepaipa musiri kunyasi kunzwisisa, kasa musigona kuverenga here kana maconstitutions edu akasiyana. Sanapinda mashoko atagona namajaira Jairos mnoza ndowakoma namaactivists acho vari kumira aiwa nevanhu vari captured muusungwa vana Jameson Timber in the 78. Notibva wasubscribe wolaika utina on the bell icon. Tipinda pendo pakanyora chiti the Constitution of Zimbabwe section 59 freedom to demonstrate and petition. Anyora achiti every person has the right to demonstrate and present petition, but these rights must be exercised peacefully. Ndo section anokota anobva anyora pazasi achiti ignomorous people like Honorable J. Muswere Jr. must read the Constitution and understand it. Ndo mashoko anoachitaura ndozoti kune vamwe venyu vanga vasikatoizivi section iyoyi section 59 asi mairangaridzwa namajaira Jairos achataura achiti aiwa Honorable J. Muswere vanofana kunoiverenga section iyi kuti aiwa vanhu vane right to petition and to demonstrate so long vachingozviita peacefully. Aiwa vanhu vafana kukepchiwa kana kurohwa kana kuitwa sei. Mashoko anoita kupana vana majaira Jairos mutuze mafunguro enyu muri kudii achanyanya ndikomenda zvakawanda pinenge kune section medu semafunguro enyu musana subscribe kulike tinotina on the bell icon.